Chero nyoka ikabvunura kakawanda sei, inoramba ingori nyoka. In fact, inotowedzera kuva more dangerous nekuti kubvunura kwenyoka kunoratidza kukura kwayo pamakore uye kuwanda kwehuturu hwayo. Mashoko aya kana kuti muenzaniso uyu unofanira kuufunga usati waregerera kana kuti kudzosera back munhu akambokutadzira kana kuti kukukanganisira mulife mako. Number 1, munhu akambonyepa kana kuti kufambisa guhwa rakaipa pamusoro pako anogona kukukumbira regerero achikuvimbisa kuti handichazozviiti zvakare, asi nekuda kwekuti iye wacho munyepi uye kunyepa kuri maari zviri nyore kuti azongofambisa zvakare rimwe guhwa pamusoro pako. Zvichida raachazitofambisa richakurwadza uye richatosvibisa zita rako zvachose. Number 2, munhu akambokuchita kana kuti kukuhurira anogona kutorigreta achitodemba nekuda kwezvaakaita, asi nekuda kwekuti iye wacho ihure uye chihure chakanyura maari zviri nyore kuti akawana munhu waanochiva nekuti agara ane ruchiva anogona kungokuhurira zvakare. Number 3, munhu asingakuremekedzi anokudzikisira kana kuti asingakupi rukudzo rwaunofanira kuva narwo anogona kukuvimbisa kuti handichazozviiti zvakare, ndiregererewo, handichazvidzokorori. Asi nekuda kwekuti iye wacho mupfungwa dzake haakukudzi uye mumwoyo make haana chikonzero chekukupa ruremekedzo rwaunokodzera kuva narwo, zviri nyore kuti munhu iyeye paunenge usipo ataure kana kuti kuita zviito zvinokudzikisira uye zvinokubvisa chimiro. Saka nyaya haisi pamashoko anotaurwa nemunhu mushure mekunge akutadzira, asi nyaya iri pazviito zvaachaita, yatinoti repetitive motion, zvaacharamba achiita achiratidza kuti haachadi kudzokorora kukutadzira kwaakaita. Saka vanhu vakawanda inyoka vanonyepedzera kunge vapfidza, vanonyepedzera kunge vasingachadzokorori zvavaita, asi vobva vakurova paper 2 inonga ine more heartbreak. Saka tarisisa kuti munhu uyu achinja here. Hongu, nyoka haigoni kuchinja kuva njiva isingakuvadzi, asi munhu zvinogoneka kuti achinje kubva paunhu hwakaipa kuenda paunhu hwakanaka, asi hazvisi nyore. Iwewe tarisisa, ongorora usati waregerera munhu.